Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wamweni wemwana wenyu wakauya kumakongo achikwendaura navo mamira yakaita so vandavati nini imi hamuna mhosva yandikuona because hanezita rikumangara werwa mwana wenyu munodei imi munozongoteerera nyaya chidi ichitongo chiita kuti mwana wenyu mumufonera adi akuitosangana musi wedare wari kuzviziva izvozvo saka handichaziva kuti pamwe wachasvika here kana kuti havasvike ndokwandisasaziva achina in short dai mambondibhirifawo zvishoma nekuti ivo vane zvavakanditaurirawo ndombonzwa imimi kuti nyaya yenyu yakamira sei ichokwadi pamusoro izvo ini zvakaitika ndezvekuti mukomana anonzi Fungai Makiwa akasvika kune madzimai angu pajekere ndafunga zvekuti nditora hangu mwana wenyu. Madzimai akati hapana chinhu chakaita sei chinhu chakamboipa inini pakutanga ndenge ndisati ndakuziva asi wakazondudza pambera mukwasha kwesikuri poida wambuyaaa mwana wenyu. Saka ndokumuona mukwasha uyo achiuya nguva dzese zhinji ndinyazoziva hangu kuti vanhu vakataura nani naamai munhu pamba ari pachokwadi. Ndagara kusvika muna January ndobva watizisana kuti January, February, March, takudaenda muna April after 3 months ndopakazoya tsvakirai kunoko nguva isaya wenge wakangogara atsvakirai kunoko wakaunza $50 ndobva taigashira asi chakazondishamisa pasina 2 weeks 3 weeks paunzwa tsvakirai kuno pasina 2 weeks ndakatozongonzwa ndakufonirwa nemunyaya akaunza tsvakirai kunoko kunzi ndikudzoka nemwana ari munzira. Kwakushamisika kuti kuona kuti ndikudzoka nemwana chii chanyanya kutambudza ende pachiwanhu chedu zvinoitika here kuti munhu agara nemwana 3 months akungoti ndakungodzoka nemwana pasina chandikuziva. Saka munyaya ndakazomuti iwe chidzokera ikoko ndiri kusvika ikoko ndichinzwa musoro wacho wenyaya. Saka ndakasvika ikoko zvishuwa ndobva wandigadza panze tikataura nawo zvakanaka. Ivo pandakasvika nawo ikoko wakangonditi handizi mai waFungai ndomatsanangurira wakanditi pana pada muziva kuti maona pane mai waFungai ndakana kukama nemwana iye saka handina chandikuziva. Saka ndakazova kuti ndikati inini chiitai kuti mukomana adzoke apedze nhau yake. Saka ndobva ndasiya mwana ndikati mwana ndakumusiya panapa ini handisi kumutambi asi kana mane tsika dzechiwanhu dzekuti murisapodzi kuti mudzore mwana ndopachatambira mwana. Saka mwana ndakamusiya haana kuita 1 week ndiri kutaura naye zvikanzi vazondipa magumbezi wandipa chikafu. Saka pasina 3 days ndamusiya ndopandakazonzwa akufonera ndendatokwarara zvikanzi ndakurara panze amai wanditorera magumbezi chikafu handichapiwe chikafu. Musikana yakufonera manje kumunyaya ndikati ndoita sei ndobva ndazofonera amai ndikati amai ndonyaya iri kunoko amai yavo ndonyaya iri kunoko ndoita sei nenhau iyi zvanzi namai mimi madi kunge matora mwana. Ndikati rega ndimboona kuti ndoita sei. Saka ndakazongoti garigarei mwana ainge akutorara panze mukomana uya mwana wavo hanzi akangozobuda ndobva aenda. Saka mwana ainge ane nguva pasina chaari kudya ari kurara panze. Airara panze murume wavariko murume wacho ainge atiza ainge aenda ainge asitoripo ipa. Saka ndikubvunza kuti ko murume wako ari kupi zvikanzi murume akangobuda. Saka tisati taita zvisizvo amai ndo akambodainza mukwasha wavo vari kubvunza kuti ko zvakamira sei. Wakataura nemukwasha wakati inini mudzimai wangu ndinomuda asi amai mudzimai wangu kuti agare ndoparikuita sei ndopari kunetsa. Ndakangoti inini zvewanhawa zvakutondinetsa zviri nani kuti titsvage timboende kumatare timbondoyananiswe nekuti tingarambe tiri kukakavadzana navo. Saka ipapo ndo pandati rega ndimbosvikawo kudare kuti kana kuri kudzorwa kwemwana anodzorwa here mudzorerwo wakaitwa.
echidangu headline yacho kuti yakamira sei asina amai vacho vakauya vakatorara kundoona vakatsanangura vakataura zvinhu zvacho handigona kutsanangura kuti munhu anotaura zvakawandisa zvimwe unotadza kuisa musoro kuti imhuri nyaya here kumhangarwa kana sei zvimwe hauzoisi musoro unenge waunotenda sevanhu vakutandara asi ndada kungozoziva kuti nyaya yemuneiziva here semataura amunoita ndokwanzwa asi chiwanhu chedu imi muda chiwanhu chaicho zvoita munoda asi ndichizotidasa kuti chiwanhu chenyu icho chinoratidza kuti hamusi kuita chiwanhu nekuti ini ndikuda mwana wemunhu chiwanhu ngachiloskotaura naicho kuti ndiri kuda mwana wenyu da kumutora zvabva nepapo kuti ndinoapurocha wambuya kuti anopurochwa kudaro kandaatete kana mukoma kuita wambuya 1 2 imimo kutisa baba makazoteera mukanosvika pamba pevanhu vamusati masungirana nawo chiwanhu chedu chinodarira kuti tinombedza kufambidzana kusvika pamba pangu tisati tambosungirana tisati tamboti hamene kuti chiwanhu chacho maichifambiswa kuti tizvozvo saka nyaya yenyu ndainzwa takuti mupo yenyu date kutsamba yavo nenge samonera orineva mimitoko kana vasina kuuya sesusu sekuziva kwangu kana vari vanhu vanotya dare takungeta vati nhasi ndozvaraura vanouya ndikati fonirai mwana wenyadi auya so mwana wavo kana asina kuuya ndikuti nini dare redu tinezenge tiinaro musiwaani tinozotodai musi wa1 newatichasangana papi panapa nekuti waikunga wachichema-chema kuti nyaya mari ndikati kamuchemechema imi mandimuridzi wenyaya muridzi wenyaya ndifunga ndiakanyorwa pai pasamuni mama yacho muri kungoya muchitauro dzenyu nyaya idzodzo idzo hadzimirirwe nemisa amai dzinomirirwa nemurumende anotaura kuti tezvara nemukadzi wangu tatadza kugarisana because of this and that asi haazonyange mukadzi anditadzira ndisasamudi handimusaidzire kuti enda pasina chandaita ndinonopereka nechiwanhu chopawa kuti chiitwe unoreisa mwana wemuridzi ngo ndichisiya zvandosiya ipo haungomuti enda baba naamai vagosikomutangira uchide kubva kujana hazvidaro saka so ndingatitariswa nemusi wa1 kana vasina kuuya tinotora matano pamwe tichaita kuti mupurisa kuti aide avateere nekungando maitiro atingaita nditenda musi wa1 June ndinotenda zvakadaro ndine imwe nhau ndoida kuti ndinzwisise ndibvunze nekuti ndakamboripotera mai wekwanzvonga samoni ravo rikaenda saka ndakasvika nguva dzekundopesana asi handaziva kuti nhau yavo yakazomira sei wekundapointa kuti nini ndiri muroi ndakaromba saka ndikenge ndakaunza nhau yangu ndari kunoku iwo tikazovati bvisai mari yenyu yesamoni vaipesana ivo mai vemakuwasi vakabvisa mari yavo yesamoni asi kuti vachitonganiswa vari pamwe chete makuwadzi vakamboya kuno vakauya kangani kanenge kairi avo vakauyawo kairi asi vaipesana waiti rwendo rwunokwauyawa rwendo rwakauyawa wachingopesana zvatakutoda tizviitwe ipapa mese nadzo nezvekutoti takutaura nemusi wa21 handiti musi wa1 imeni tinenge takatarisana nenyaya dzenyu mbiri avo vakauya kupinda kupedza yauyiwa imitoshedza amai makuwadza une makatarisana nenyaya ngani mbiri ekera ndichite kuti mupurisa achadi achaita furapo nevati muri kudiwa musi wa1 panyaya iya saka musazoite futi kuti mupesane kuti musi wa1 mumwe achauya mumorekera kuuya